Ndikati dai wambuta risanguwa nekuti shimwe pamwembe ochauya afira mauti nopenya kungesuwa. Saka ndatuma mwanangu msikana kuti aende ku prize ya mwana wangu Indoya kuno. So I was driving and saying that she will see pictures that I attended a prize giving day and I did not attend hers. So I was thinking, so what do I say to her? Because each time ndinobuta ma picture randenge ndaita. Saka nasi ndichabuta picture yakaita sei mwana anasisi wake achitora mbairo, baba wasipo, baba vari kuNorton too. So but I said that ndikati, but this is the work. This is the work. When you decide to serve people, you must serve people all the way. They always say that I'm married to Norton constituency, and it is true. Ndiye mkazi wangu Norton constituency. So I have to be here. Abantu vana vacho vese varipopa napa. Saka mwana wani nevese ava anokundwa nowandu nemavhotsi because ukavakawanda ukavana kuwanda. So I'm just saying kuti no, we must be able to devote time. I want to also say kuti this is a time ndakaposta something per group. So mumbereka akapindura akati izvi zvaunotirakidza zvema prize giving day zvinobetsere chii? So I said okay, I'll answer. Ndikati all right, which school does your child go to? Nakupindura. Ndikati okay, maybe do you have children? Maybe was ndakurumidza kubvunza kuti vana vako vanodzidza kuchikoro chipi. Mira ndichibvunza kuti une vana here? So akati ndikandonga watadza kupindura nekuti hauna kundudza, but nekuti iwe uri vamwe vabereki vasinganomiririra vana, ndinoenda kunovamirira. Nekuti iwe uri umwe wevabereki vasingarakidze commitment kune mwana, ndinoenda saMP, saka ndinomirira iwe usipo. So that is why prize giving days are important. But it's also a time where you must appreciate the work of the children, the work of the teachers, the work of the SDC, the work of everyone. So if we don't have a moment to be able to do that, umakati ko service delivery iri papi, ndikati ndiyo the biggest service delivery education sector. Nekuti vana vakasenda kuzvikoro, tikasavaka zvikoro, tikasavaka ma structures, tikashaya ma teacher, then future yenyika yaparara. Kuti muwane ma doctor, ma engineers, chikoro ndicho first. So the foundation of any development is education if we are to get anywhere. So ndinoona kuti tofana nge tichidzidzisana kuti ti appreciate. Uku ndinoona vana vakawanda asi ndoona vabereki vashoma. Then ndozvibvunza kuti ko vamwe vabereki vari kupi? Ndichipa kutenda kune vabereki varipo pano. Munoziva kuti mwana mudiki anorwadziwa sei achiona vabereki veshamwari dzake, vabereki vake vasina. Psychologically it is trauma. Amumbofu makazvi understand kana ku appreciate. But I want you to think of the parents who are here vakamirira vana vavo nevasipo kuti vana vari kuti chii. So imimi kana musina time ne commitment yevana, sei muchivaita? Kana musina time ne commitment yekuti chero musi 1 ndikada kubvunza kuti vanouya ku consultation day vangani, ndinotonyara pano. Consultation day, you
ever show the commitment and dedication to your children? Whether are you win a prize, can I still win a prize? It's a question that I want you to take with you as parents. As you walk away today from here, without muzvivhunzi masvika kumba, kuti vana vanga vane vabereki vafila sei compared kune vana vasina vabereki. Inini mangwana kana ndisipo, kana baba vari kubasa, amai ngavaende. Kana vari kubasa, chero amai nini vanoenda, kana mbuya vanoenda. That is representation of that child. So I want us to be totally committed to this. Tozoenda pakuti kana imi musina commitment yevana panyaya dzedzidzo, kokuzoti school fees ndakuenda kunodzimbaka, kokuzoti school fees munozobhadhara here. Saka nhasi mauya kuprize giving, ndati muzvitaure mega, hatidi kunongedzana kana kusumudza maoko kuti vakabhadhara school fees yakakwana vangani, vasina kubhadhara vangani. Kana musina kubhadhara, chii chamuri kuita pano? Mubvunzo. Mubvunzo. Saka vashoma vanobhadhara ndo vari kuita kuti chikoro chifambe. Imi mumoya panapa musina kubhadhara. Ende moti nyika iri kuenda kupi? Ini ndiri mumiriri wenyu, kansela varipo pano. Iye zvinezvi economy haina kumira mushe. Budget yatiri kuita nhasi yatiri kumhanya kuparliament kunoita ye-education inongotaura nyaya yemapay, masalaries. Haina kana mari yechidhina one, haina kana mari ye-exercise book, haina kana mari ye-textbook. Zvichitaura pabudget kuti mari chabva kwamuri. So mukasatadza kubhadhara ma-school fees evana, you must know kuti the future of them is destroyed. And musazoti sei ari kutadza imhosva yematicha. Responsibility begins with you, the parent. With you, the parent. It does not begin with anyone. It begins with you, the parents. Kana mabhadhara ma-fees, then demand results, demand good education. But kana pane one, imota kaine ma-piston 6. Kana one isiri kufaya, mota isi kufamba. Ndaga ndichiseka neshamwari dzangu kuparliament uku. Before I break the egg and eat the yolk, I'll let Judge Pago read my speech entitled our beloved MP. When he came little, did we know that he was truly a developer who had a great vision for Norton? Honorable MP Muliswa, as he became to be known by each and every one of us, walking all over our beloved Norton, as if sightseeing, yet here was a man with a great vision. With passion and love all over his face, activity is now blossoming like a rose flower opening up to the world in spring. Where there is sorrow, be it death, hunger or illness, he is there for us. Hansi Togora Ine Simba, true as the saying narrates, we have seen him fighting day in, day out to see his constituency grow slowly but surely. Talking of our roads, hospitals and schools, he has shown his commitment and dedication. He is there each and every moment, donating and helping all those in need. As Dr. Kenneth Kaunda, former Zambian president, always said, and I quote, Tieni pamoja ndi mutima umo, meaning if we join hands with him together, our town will develop and prosper. Honorable MP Muliswa, we are really grateful and thank you for your passion for development. You are truly
Thank you.